pane mashoko anobuda achitogwa nevakomana vana majaraja dzomuza kuti aiwa ndo vakomana vane inside information vanenge vachiexposa zviro zviri zvichiitika, vanenge vachiti aiwa the ruling party vakomana vapinzwa bhizi inoda kuexposa mutungamiri wenyika panhau dzekustepa down, panhau dzeedynasty. Tisanapinda mashoko anobuda nyungwa panapa nevakomana vasubscribe like vat on the bell. Tienda pahendo pake mastreets tombinda pahendo yemajarajara yamuri kuona nyungwa ichinzi those who are advocating for Mnangagwa to stay beyond 2028 and to create a dynasty are now up in arms with the Obert Mpofu, whom they are saying should have not stated 197 names of dead army personnel, ex and those who were serving Chinamasa is being roasted for confirming ED's exit door. Tomashikana mudanyo panapa anochikomenda pahendo yakachanga yatora masvikuti legal affairs Patrick Chinamasa confirmed yesterday evening that ZANU-PF conference was a resolution calling for President Mnangagwa's term extended to 2030. Tomashikana panapa tora chiti aiwa vakona vari kutopinzwa bhizi nokuda kwokuti vakuregreta kuti dai vakanga vasina kutaura nauye vakomana avo 197 madead army personnel nemaex. Panapa achitaura masviko ekuti aiwa vakomana vakupinzwa bhizi nokuda kwokuti vakukonfirma exit door yemutungamiri wenyika, maplans aanawo panapa nhau dzekuextenda the term kana yekuimposa edynasty. Vakomana ndo masviko abuda taurwa nevakomana vamajarajara panapa kuti semafungiro enyu mutodipa pamusoro pechiitiko ichi. Ndina comment section medu, musanosubscribe like,